Welcome to the Royal Impact Church Global Podcast. We are ambassadors of the Kingdom of God through Royal Priesthood Revolutionary Teachings. We believe each one of you can be encouraged into royal ministry. So be still and be transformed. Hallelujah. Hallelujah. Say, I commend myself to God and to the word of His grace, which is able to build me up and to give me an inheritance among all those who are sanctified. So whoever you are will say, if you see the invisible, you'll be able to do the impossible by the power that is in Jesus Christ. Celebrate wherever you are. Hallelujah, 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 hallelujah. Want to continue this morning Exodus chapter 29. in Exodus 29. That's where we are preaching from, and we are interpreting the message that verse 38 kusvika 46. from verse 38 to 46. Yakati rebei. It is quite lengthy. Ndichaiverenga neShona chete. I'll only read it in Shona. Zvino ndizvo zvaunofanira kubayira paaritari zuva rimwe nerimwe, nguva dzose makwayana maviri. Rimwe gwayana rinofanira kubayirwa mangwanani, rimwe gwayana rinofanira kubayirwa madekwana. Pari kubayirwa zvipiriso izvi, When these sacrifices are being offered, zviri kubayirwa paaritari yaMwari, they are being offered on the altar of God, yamakuratidzwa manje. which you are being shown. I hope inobuda. I hope it is clear enough. Chinhu chatinoona chiri papa icho, What we see there, iyi ndio yainzi nzvimbo tsvene-tsvene. this was the most holy place. Iyi ndio ark That is makanga makaiswa murayiro nemana netsvimbo yaAroni. that is the ark where the commandments were kept and the rod of Aaron. Uyu ndio waiva muganhu uyu. That was the demarcation. Pakavhagwa. It was closed. Hakuna munhu aienda uku. No one would enter there. Kwaingoenda Aroni chete. Aaron was the only one who would go there. Aenda ikoko kamwe chete pagore. He would only enter once a year. Maiva nerima umu. There was darkness in there. Makagadzirwa namatehwe. It was made of skins. Matehwe embudzi. Skins from goat. Zvokuti zuva ranga risingapindi umu. That sunlight could not penetrate Asi there. maiva nechiedza. But there was light in there. Chiedza ichi chaibva kuna Mwari, chaiva chiedza chaMwari. This was the light from God. MaJuda kana maHebrews anochiti Shekinah glory. Jews or Hebrews refer to it as Shekinah glory. Hauwani soko iroro muBhaibheri. You will not find that word in the Bible. Aya muri kuona apa macherubim aya. Those are cherubims. Anga akafukidza chigaro chenyasha chiri pakati apa. And they were covering the mercy seat. Ndo paienda Aaron kamwe chete pagore. That's where Aaron would go to once every year. Neropa rainosasa ipapa. And you would sprinkle blood on it. Ndo aisasa ropa. You would sprinkle blood. Ndo paienda namabhera ataitaura vhiki yapera. That's where you would go with the bells, which we refer to. Garment rina mabhera. His garment had bells. Kuti kana apinda imomo, So that when you would enter that most holy place, mabhera arire. the bells would ring. Ngende. And they would ring. Ngende. And they would ring. Ngende. And they would ring. Achirovera pamatamba. And they were hitting against pomegranates. Takakudzidzisa ivhiki yapera kuti matamba anomirira zvibereko zvomweya. We taught you last week that pomegranates represent the fruit of the Spirit. Zvibereko. It is a fruit. Hazvisi zvipiwa. They are not gifts. Zvibereko zvomweya. These are fruits of the Spirit. Zviri kuna vaGalatia chapter 5. And we find them in Galatians 5 kubva vhesi ya 22. from verse 22. Mutendi wese anofanira kuva nazvo. Every believer should have them. Zvese zviri zvipfumbamwe zviri ipapo. All of them. You should have all of them. Imi munopopota imi. Those who shout. Vanhu people. vanotishamisa.
People amaze me. Unogara muchechi. You dwell in church, you live in church, Usingashanduki. but you do not transform. Wofunga kuti ndinoenda kudenga. And you think you enter heaven. Auendi. No. Nokuti usati wakura. Hauna kutendeuka actually. Because you have not repented. Nokuti kana ndatendeuka ndaberekwa. Because when I have repented, I have been born again. Kana ndaberekwa ndofanira kupiwa zvokudya kuti ndikure. When I've been born again, I should be given food to eat. Kuti ndigokura. So that I may grow. Kana ndikasadya ndinofa. If I do not eat, I will die. Ndozvapana vatendi vanoverenga bhaibheri vasingariti. It is the same with believers who read the Bible but do not do the word. Vakafa kunyange vari kuti vatendi. They are dead even if they think they are believers. Kuna Mwari havachiko. To God they are no longer there. Vasara kwatiri. They are only with us here. Kuti satoni moyo guys. Because we do not see the heart. Oh hallelujah. Hallelujah. Ndosaka mchizoona vamwe vachiprofita vanhu. That's why you find other people prophesying over others. Vachiprofita zvivi. And they are prophesying sin. Zvivi hazviprofitwi. Sin is not prophesied. Zvivi zvinoregwa nomuridzi wazvo. The person who is sinning should leave the sin. Nokuti tikakuprofita uda kuzviita hatikwanisi kukurambidza. Because even if I prophesy and you want to continue doing this, ndiwe unotoita sarudzo. You are the one who makes the ndakafa kuzvivi. I am dead to sin. Nyama yangu yakafa kuzvivi. My flesh is dead to sin. Vamwe vampopoti. Some of you do not shout at others. But mamudzi. But you have moods. Kuti basa rokuverenga mabhuku vanhu varipo. You read books, where else you have people around you. Nokuti muri mumudhu vhiki iyoyo. Because you are in a mood that week. Hamuna kutaura nomunhu. You don't want to speak to anyone. Mwari haadi izvozvo. God doesn't want that. Anoda kuti uve munhu iwe. He wants you to be a human being. Akamumiririra. Who is waiting for you, who is representing him. Mabhera aya akanga akuzoshanda mberi. After vana Aroni vafa navamwe. These bells started working after Aaron died. Nokuti vanhu vakanga vachiti ari muprista mukuru akapinda mukati. Ane zvivi aibva aburawa naMwari. Because when a high priest had sinned, he was killed by God. Ari munzvimbo tsvene tsvene. In the most holy place. Vanhu voteerera vonzwa kuti mabhera aya anyarara. And people would listen and they find that the bells are no longer ringing. Saka vamwe vaziva kuti afa. Then they will know that he is dead. But havakwanisi kupinda. But they cannot enter the most holy place. Nokuti vanofawo futi. Because they may die, they will die as well. Saka vapedzisira vakusungira tambo. So they ended up tying a rope. Kuti vakanzwa kuti anyarara. So that when the bells stop ringing, vodhonza. They would pull the priest. Chobuda chiri chitunha. And he will come out as a dead body. Usava chitunha chiri muchechi. Don't be a dead body in church. Nokuti hakuna angakwanisa kukuburisa. Because no one can take you out. Ndiwe unototora sarudzo. You're the one who takes the decision. Zvivi zvinonyangadza Mwari. Sins are an abomination to God. Hallelujah. Hallelujah. That's the table. Kwaiva nechingwa chokuratidzira kuno kwaiva ne6 uti kwaiva ne6. That's where you would find the showbread. There were 6 on each side. Paiva nekenduru ripo somewhere. There was a candle somewhere there. Raipfuta nenzira nomwe. There were 7 candles there. Saka muprista aiuya apa mazuva ese. So the high priest would come there day. Kairi pazuva. Twice every day. Ndo paaiuya kuzoisa incense iyi yamunoona yakabatwa apa. That's where you would put incense. Ndo painoitira akatarisa kunzvimbo tsvene tsvene. And you would offer it facing the most holy place. Wakambopinda machechi akaita seRoma. Some of you have gone to churches like Roman Catholic. Incense yamunoona vachiisa iyai. The incense that you find them using. Vari kuteedzera zvaiitwa. They are following what was done nomuprista by the priest. Aibva amwaya incense ichipinda mukati. And you would offer the incense and it would go in. Ndozvatoda kutaura pamusoro pazvo nhasi. That's what I want to refer to. Vataisa mufananidzo kuti munzwisise. We put this image so that you may understand. Ese zvazvine goridhe pamusoro zvese izvi. All this was overlaid by gold. Mukati mune muti wemuakisi wataitaura uya. Inside you'd find the acacia wood. Ndiyo yakanga yakabvarwa negoridhe. It was overlaid with gold. Even zvokutakurisa izvi. Even the handles. Dzakabvarwa negoridhe asi uri muti wemuakisi.
It was acacia wood coated with gold. saka munoona mudziyo wevhu So you find that clay vessel, ndiwe. it is you. Ende munoona zvimwe zvese zviri kushandiswa izvi. We find that every other thing is being used. Goridhe riri kushandiswa, Gold is being used. sirivha iri kushandiswa, Silver is being used. bronze iri kushandiswa, Bronze is being used. zviri kushandiswa nomudziyo wevhu. It is used by an earthen vessel. Saka mudziyo wevhu ndo unonyanya kukosha pamberi paMwari. So an earthen vessel is the most important thing before Oh, God. hallelujah, hallelujah, Hallelujah. hallelujah. Hachisi chimwe chunayo. It is not any other thing, no. Iwewe mutendi, You as a believer, you, mutadzi ari kunze uku a sinner out there, anonyanya kukosha kuna Mwari is more important to God. kupfuura zvese zvakaitwa. Is more important than every other thing that was made. Tanga kuzvikoshesa, Start making these things important to you. tanga kuzvikoshesa iwewe. Treasure yourself. Oh, hallelujah. Hallelujah. Usangova munhuwo zvake. Don't just be an ordinary Saka person. patichatsanangura chienda mberi, As we go forward, we will explain. ndakuti mufananidzo urambe uri mupfungwa dzenyu May this image be in your mind, kuti mugonzwisa zvatiri kuparidza so pano. that you may understand what I'm talking about this Saka morning. muprista mukuru ndiye aipinda kamwe chete pagore munzvimbo tsvene tsvene. So the high priest would enter once every year into the most holy place. Asi panzvimbo tsvene iyo But on the holy place, kwaendwa mazuva ose, they would go there every day, mangwanani in the morning namanheru. and in the evening. Paibayirwa gwayana, They would offer a lamb ramangwanani in the morning negwayana manheru. and a lamb in the evening. Ranga risina zororo iro, There was no holiday for that. vaiita mazuva ese. They would do it daily. Kwakusina kuti kwafiwa nomunhu Even if there was a funeral kana kwaitika chii, or whatever happens, zvaifanira kuitwa chete. that had to be done. Gwayana mufananidzo washe Jesu. A lamb is a representation of our Lord Jesus Jesu Christ. ndiye akabayirwa nokuda kwezvivi zvedu. Jesus Christ was crucified for our sins. Jesu ndiye akatakura kuipa kwedu. He bore all our sins. Ndiye akatakura nhamo dzose, He bore all our sicknesses, all our troubles, ngozi dzese. all the avenging spirits. Jesu akatakura Christ took them. minyama yose. All bad omens, Jesu akatakura Christ took them all. kusabereka kwose namarudzi ako. Jesu akazvitakura. All barrenness in whatever manner, Christ Muri took kundinzwa ere them. vatendi? Muri Are you kundinzwa hearing me, ere? believers? Vaprista The priests, patinoverenga nyaya yazakariya kuna Luke chapter 1 kuya, as we read the story of Zechariah in Luke anga ari chapter 1, munzvimbo tsvene, he was in the most holy place. anga asiri munzvimbo tsvene tsvene. He was not in the most holy place. Oh, hallelujah. Hallelujah. Ndo maakasangana nomutumwa That's where he met the angel. Gabriel, ndo maakauya imo. That's where Gabriel came. Gabriel ndo maakauya That's where Gabriel came. nokuti apa pakavhagwa futa. Because that place was closed. Pana apa pakavhagwa, That place was closed. hakuna aiona zviri mumu. No one would see what was inside. Oh, hallelujah. Hallelujah. Wanga usingaoni zviri mumu, You could not see what was in the tabernacle. zvaingoonekwa neari mukati. It was only seen by the person who was in Saka there. vakamumirira. So they were waiting for him. Munoona iyi nzvimbo yose mava makatenderedzwa. All this place was covered. Saka vanhu vanenge vakazara umu, So the people were outside. vari kunze. They were outside. Aritari yokupisa mhuka yanga iri kunze kwetendi. The altar for sacrifices was outside the tent. Kana vaiuraya vaenda naye kunze kwetendi vonopisira kunze. When they've killed it, they would take it outside the tent and offer it there. Saka Zakariya akasangana nomutumwa. So Zechariah met the angel there. Nokuti aenda anga anoita basa rokuisa zvipisiro. Because he had taken the sacrifices. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Muri kundinzwa naika? Are you hearing me? Aizvo tiri kutsanangura kuti mubate. We are explaining so that you may understand. Saka mangwanani ogoga, So every morning, muprista the priest ane incense uyo who had incense, aibva no up anenge akamira apa iye Zakariya iyu, you would be standing before the table obva aisa zvinonhuhwira mukati, and you would offer incense. obva ati kuche zvichifungaira zvipinda mukati. And the incense will be going into the most holy place. Munoona n'anga dzinoita futi izvozvo, You find that native doctors do that. vachifungaidza, And they offer things which are like incense. vachiedza kudzinga mamhepo.
and they are trying to cast out evil spirits. muri kuzvinzana ndiri kutaura Are you understanding? ichokwadi ndiri kutaura icho chii This is the truth I'm vamwe referring. makatomboenda mukapfungaidzwa ini Some of you actually had this done to you. kunyange muri mumba imomo makatopfungaidzwa Even wherever you vari are. kuedza kuteedzera izvi They are trying to imitate this. jesu anga asati auya Our Lord Jesus, this was before our Lord Jesus. saka vanhu vaipfungaidza So people had to offer incense. takakuudzai kuna zvakazarwa chapter 5 verse 8 In Revelations 5 verse 8 nezvakazarwa chapter 8 verse ya 5 verse 3 to 5 and Revelations 8 3 to 5, incense inomira minamato yavatsvene incense represents the prayers of the saints. inombirira rumbidzo yavatsvene kuna mwari It represents the praises of the saints unto asi God. toda kuti zvivi zvavanhu zvasati zvaripihwa kuna mwari Because the sins of the people were not yet paid for. minamato yavo yakasiyana nedu Their prayers are different to our prayers. muri kundinzwa I hear you. rimbidzo yavo yakasiyana nedu Their prayers is different from our prayers. isusu hatichavurayi mhuka We do not offer sacrifices of lamb. hata animals. jesu ndiye akabayirwa nokuda kwedu Jesus Christ was crucified on our behalf. muri kundinzwa Are you hearing me? vachinyora manotsi muri kunyora naika Those who are taking down notes, are you doing so? ndokungwana kunyora manotsi It is being clever to take down notes kuti ugoziva kuti zvinorevei so that you may know what it says. sandida kuenda mberi nemharidzo I want to continue with the message ndichitsanangudza as I explain. nokwasange kuuya it's okay saka munoona jesu paakauya panyika So you see, when Jesus came to the earth, ane zvinhu zvaaita there were things that he would do. zvafanika mark chapter 1 verse 35 In Mark chapter 1 verse 35, munoona ipapo bhaibheri rinotiwo pavhesi 35 mangwanani kuchine rima wakamuka akabuda akaenda kunzvimbo yomurenje kunonyengeterapo now in the morning, having risen a long while before daylight. saka jesu akanga achiita tsika yokunoisa incense pamberi pamwari So our Lord Jesus had a habit of offering incense before God. paainonamata When he would pray, ainoisa zvinonhuhwira pamberi he pamwari would offer incense before God. tikaenda kuna luke chapter 5 verse 16 If you go to Luke 5 verse 16, tinomuona ishe jesu kristu bhaibheri richitaura ipapo we see our Lord Jesus Christ there pachapter 5 verse 16 in chapter 5 verse 16. robva ratiro asi iye wakaenda murenje kunonyengetera So he himself often withdrew into the wilderness and prayed. aiye yaitori tsika yake It was a habit. jesu ainamata mangwanani Our Lord Jesus Christ would pray in the prayer in the ainamata morning, manheru and he would pray in the evening. nokuti chibayiro chedu chakabayirwa kuna mwari Because the sacrifice that was offered to God, tinoenda kunonamata we go to pray, kuti tichitenda mwari nezuva ratichapinda mariri thanking God for the day before us. chedu chibayiro chakatobayirwa kare Our sacrifice was already offered. hatichadi gwayana I no longer need a lamb. gwayana ndijesu akatobayirwa Our Lord Jesus Christ is a lamb which was asi crucified. tofanira kunoisa zvinonhuhwira kuna mwari But I should offer incense. tofanira kunomurumbidza mangwanani We should praise him in the morning. kunomupa mbiri nokukudzwa We should honor him in the morning. patinodaro As we do so, tinoenda zva neropafadzo yamwari we go with the blessing of God. mamhepo ese All evil spirits, anotiza paanotiona they will flee when they see us pakuswera kwezuva kwedu during the day. vana madumu avo kumabhizinesi kwatiri kwenda Those those with their charms in machama their ava businesses, madumu avo haashandi their charms will not work nokuti ndabva pakunhuhwira kwamwari because I offered incense unto oh God. haleluya haleluya Hallelujah. saka vahebheru vanotiudza chapter 13 So Hebrews 13 says, izvi zvoda kuti mugonodzokorodza tapedza chechi you need to go over this after church kuti zvipinde mumusoro menyu muzvinzwisise so that you may understand this. hazvi zvokungoverenga kamwe chete wobva wati zvakwana You don't read this once. saka chapter 13 verse 15 inobva yatiudza naizvozvo chapter 13 yahebrews naizvozvo ngatirambe tichibayira mwari naye chibayiro chokurumbidza ndo chibereko chomiromo inopupura zita rake saka chibayiro chokurumbidza mwari So the sacrifice of praise to God, zvatachiimba chirumbidza mwari paya as we're singing praising God, tachitobayira chibayiro kuna mwari we're offering a sacrifice unto God. patachifugama paya As we're kneeling down, mwari anga achifara nesu
God was pleased with us, ngaive tsika yako iwe mutendi may it become a habit to you kufukama uchinamata to Mwari. bow before God as you worship hauna Him. zera naMwari wokuti unongomumirira zuva rose wakamira mberi kwake. You are not equal with God that you stand before Him all day. Mufukamire, Bow before Him. mushambarire pamberi pake, Prostrate before Him asangane neupenyu hwako. so that He may transform your life. Bible rinotiudza kuna Genesis kuna Exodus kwatiri. Exodus rotsanangurira Bhaibheri papa chapter 29 tells us there in chapter 29 kuti Mwari anosangana nesu that God meets us mukubwinya kwake. in His glory. Kubwinya kwake ndo kunotitsaura. His glory consecrates us. Cha verse 43 inobva yatiyo ndipo paachasongana navana vaIsraeri uye tende richatsaurwa nokubwinya kwangu. Iwe ndiwe tende raMwari. You are the tabernacle of God. ndo maanogara Mwari mauri. That is where He dwells in you. Vakorinto wokutanga chapter 3 verse 16 inotiudza ko hamuzivi kuti muri tembere yaMwari uye kuti mweya waMwari unogara mukati menyu here. Do you not know that you are the temple of God and the Spirit of God dwells in you? Saka kana ndamurumbidza So when I have praised, ndobva ndatakura Mwari, I carry His glory. ndotakura kubwinya kwake, I carry His glory, simba rake, His power, kunaka kwake, His goodness, nouvapo hwake. and His presence. Ndobva ndaenda nazvo. And I take it with me. Ndira kuti muzvibate vana veRoyal I Impact. want you to understand. ngazvipinde mukati menyu. May this be a part of you. Hamusi kuenda kunosangana namadhimoni You're not going out to meet demons musina chakakufukidzai. without a covering. Hamusi kuenda muchiitya muchiti pamwe korona ingatibata, You're not going afraid, fearful of corona. muchinzi pfekai mamasiki. And they're saying to you, wear masks. Masiki haimisi zvirwere. Masks does not stop Ndochokwadi disease. chaicho chaicho. That is the whole truth. Vese vanozviziva. All of them know this. Vakadzidza futi vazhinji vacho. Some of them are learned. Masiki haimisi chirwere. A mask does not stop Asi uvapo disease. hwaMwari hwandatora mangwanani, But the presence of God that I took in the morning, hwandaenda nahwo, which I have with me, hunodzinga zvirwere. uh, Ndosaka Mwari achiti usatya, that's why God says, fear not. usavhunduka, Do not be afraid. nokuti ndiri Mwari wako. Because I am your God. Ndinewe. I am with you. Ukapinda mumvura ndinewe haingakunyudzi. If you pass through the waters, they will not drown you. Ukapinda mumoto haungatyi nokuti ndinewe. If you go through the fire, it will not burn you because I'm with you. Ndakatakura kubwinya kwaMwari. I'm carrying the glory of God. Munoona Daniel vahetendi vaiziva vakanga vana Daniel. The heathen knew those who were with Daniel Kuti Daniel anonamata. because Daniel would pray. Anamata mangwanani. He would pray in the morning. Anamata manheru. He would pray in the evening. Saka vakabva vaisa murayiro. So they put a law. Chikanzi hamungabati Daniel neimwe nzira. And they said Daniel will not offend you in any other way. Hamungamubati, cannot accuse of him You cannot, in another way. you cannot accuse him in any other way. Kunze kana matoisa mutemo unopesana naMwari wake. Unless you put a law which goes against his God. Toziva kuti anonamata. We know that his prayer. Manheru achatonamata so. In the evening he's going to pray. Vabva vanyora mutemo wavo. And they drafted a law. Vabva vanopa mambo abva adhinda. And they gave the king and he stamped it. Daniel akazvinzwa. When Daniel heard it, but nokuti aiziva zvearitari yatataura. because he knew about the altar, aiziva kuti ndoisa chipiriso mangwanani namanheru. he knew that he had to offer a sacrifice in the morning and evening. Akaenda akanofugama asina kuvhara mawindo ake. He went out and knelt before God without closing his windows. Vakamuona And they saw him. vakamhanyira kuna mambo. And they reported him to the Chikanzi king. anamata. And they said he prayed. He Vamwe prayed. vakamirana pawindo ndofunga. Some were standing by the window. Chikanzi uyu anamata. And they said, yes, he has prayed. Manyai munodana mambo. Go and call the king. Vachibva vataura kuna mambo. And they said to the king, Nokuti vaiziva kuti mambo anoda Daniel. because they knew that the king loved Chikanzi Daniel. mambo munoziva kuti mutemo wamaMedio Persia unoda kuti kana wanyogwa ushandugwi. And he said, king, you know that when a law is written down, it cannot be changed. Imambo kwani kuushandura. You cannot change the law. Saka Daniel ngaatoenda kugomba reshumba. So Daniel should be thrown in the den of lions. pavanomukanda mugomba reshumba. When they threw him in the den of lions, kwaita nomutumwa mberi kwake. there was an angel before him. Oh, hallelujah. Hallelujah. Bhaibheri rinotaura kwaita nomutumwa. The Bible says so. There was an angel Ndiye before him. akanovhara miromo
yeshumba. He's the one who closed the mouths of lions. Zvirimo muna Daniel zvandiri kutaura izvi. All this is found in Daniel. Akavhara miromo yeshumba. He closed the mouths Chii of chakaunza lions. mutumwa? What caused the angel to Kubwinya come? kwaanga It atakura. is the glory that he was carrying. Munoona vatendi vanofanira kudzidza kuteerera Mwari. You see, believers should be obedient to God. Vamuke mangwanani vachinamata. Waking up in the morning to pray Vanamate manheru. and praying in the evening Vasati vavata. before they go to bed. Siyanai nenyuzi dzisingakubatsiri icho. Don't just focus on news which does not transform. Kuenda kuma-announcements chete. Just go for the announcement. Aiwa ndokwanisa kuzoaona later. I can watch them later. Oh, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Sanda kuti muzive vana vatendi. I want you to understand, believers. Ngatitangei kuita izvozvo. Let's start doing this. Mangwanani ngasanganai naMwari. In the morning, let's pray to God. 5 to 6. 5 to 6. Manheru nguva yaunoda. In the evening, whatever time But you want. uona kuti wanyatsonamata. But make sure you have prayed. Hauna kungoti iri munamato wesadza. Don't just pray a simple prayer Ayo. as if you are praying for food. Wanamata munamato wokusangana naMwari. Pray a prayer where you meet God Tione kuti upenyu hwako hakungashanduki here. and see if your life will not be transformed. Hakungavandudzwe here naMwari. That you will not be transformed by God. Oh, hallelujah, Oh, hallelujah. hallelujah. Amen vatendi, amen, amen. Saka tikaenda kuna pachapter 7, pachapter 30 ya Exodus. So if you go to Exodus 30, Verse 7 to 10. from verse 7 to 10, Tinoona ipapo Aaron. Tinoona Aaron. we find Aaron there. Aaron ainoenda kamwe chete munzvimbo tsvene tsvene. You'd go into the most holy place once every year Kunopa zvipiriso kuna Mwari. to offer sacrifices to God. Nyaya iyi tinoiona kuna Hebrews chapter 9. We also find this story in Hebrews chapter 9. Munyori waHebrews achitaura zvandakuratidza izviya. The writer of Hebrews was referring to what I showed you. Ndo zvaari kutaura Hebrews. That is what Hebrews is referring Chapter to. 9. In chapter 9, Verse 1. from verse 1. Ndo zvaari kutaura izvozvo. That is what he's referring to. Kuti Aaron aipinda kamwe chete pagore. That Aaron would enter once every year. Aaron akafanana naJesu Kristu. Aaron is a representation of Jesus Christ. Jesu ndiye muprista wedu mukuru Our Lord Jesus Christ is our high priest pamberi paMwari. before God. Munozviona muna Hebrews imo. You also find this in Hebrews, Chapter 4. in chapter 4, Verses 4 to 16. from verse 4 to 16, Nezvimbo dzakawanda muna Hebrews. and in many places in Hebrews. Jesu ndiye muprista wedu mukuru pamberi paMwari. Our Lord Jesus Christ is the high priest before God. Anotimiririra. He represents us. Saka Bible notiusa pavhesi ya 12. So in verse Ona 12 Hebrews chapter it 9. says, chapter 9 of Hebrews, Haana kupinda neropa rembudzi kana neremhuru, asi neropa rake chairo, kamwe chete zvikapera panzvimbo tsvene. Akatiwanira rudzikunuro rusingaperi. Jesu akaenda kutabhenakoro yokudenga. our Lord Jesus Christ went to the tabernacle in heaven, Kuna Mwari kumusoro kudenga. where God dwells in the heavens. Ndiwo unomirirwa nomufananidzo wandakuratidzai uya. That is what we find. That's the representation Kudenga we kune find here. tabhenakoro yakadaro kudenga. In heaven, there's the same tabernacle, Yaitwa zvimwezvo. and the similar things were done. Asi kwaida ropa. But blood was required. Kwaida ropa raJesu. The blood of Jesus Christ was required. Ropa risina mhosva. A blameless blood. Ropa risina charingapomehwa. Blameless blood. Kwasi ukadiwi ropa rembudzi aiwa kudenga. They did not want the blood of God's flock. Kwaida ropa romunhu. They wanted the blood of a human being. Nokuti munhu ndiye akatadzira Mwari. Because the human being is the one who sinned against God. Anyengerwa naSatani. When the devil had deceived him. Nanhasi kuna vanhu vanonyengerwa naSatani. Even up to today, we find people who are deceived by the Mwari devil. hakuna. And they say there is no God. ZvaMakristu ndezvavo. What Christians do is Ndizvo up to them. zvotonzi church haisi essential service. And they actually say a church is not an essential Zviri service. wrong izvozvo. That is very wrong. Chechi ndiyo inopa kuti nyika igare zvakanaka. A church brings peace in the nation. Ndiyo inodzinga madhimoni nemweya They yesvina. cast out devils and evil spirits. Hazvinei kuti mambo ane simba rakaita sei. It doesn't matter how much power a king Hazvinei has. kuti mupurisa ane simba rakaita It sei. doesn't matter how much power a policeman Haakwanisi has. kudzinga mweya They yesvina cannot cast out devils kunze kana ana Jesu unless weNazareta. they have Jesus Christ of Muri Nazareth. kundinzwera vatendi, muri Are you kundinzwera hearing me? mangwanani Are anaya. you hearing me this morning? Jesu
our Lord Jesus Christ, ndiye gwayana ramwari. is the Lamb of God. Saka bhaibheri rabva rataura panapa. So the Bible says, Akatiwanira rudzukunuro rusingaperi. and he obtained an eternal redemption for Saka us. rudzukunuro rwedu rwatakawana muna Jesu So the redemption that we found in Christ, haruperi. it is eternal. Harusi hwamangwana hwanhasi mangwana hakuna. It's not today, it's here, tomorrow it's not there. No. Harukundwi It cannot be nokuti conquered hwakachengetwa kudenga. because it is kept in heaven. Hallelujah, Oh, hallelujah. hallelujah. Kuno umwe mambo akamboguta sadza One day, when a king was satisfied, akafarisa akati mabhaibheri ese ngaapiswe. he said, may all Bibles be bent. Kufrance In France. vakatsvaka mabhaibheri ese And they looked for Bibles. vakaapisa, And they bent them. but haanange averenga pakanyogwa But he did not read where it was kuti written. soko renyu makariviga kudenga. Where it says, your word is hidden in heaven. paashamutswa kuvakafa, When he rises from the dead, achaona nyika yakazara nemabhaibheri all over. you find Bibles all over the world. Achabvunza kuti akabvepi. And you ask, where did they come Mwari from? omuudza kuti ndakaadonhedza kudenga futi. And God says, I have brought them from heaven. Soko ramwari rakavigwa kudenga. The word of God is hidden in heaven. Kudenga ndo kunotara zvinoitika panyika. Heaven determines what happens on earth. Havasi vari panyika vanotara zvinoitika kudenga. It is not those who are on earth who determine what happens in Muri heaven. kunzera vatendi Are you mangwananana. hearing me, believers? Saka ropa raKristu So the blood of Jesus Christ, pavhesi ya14, in verse 14, ropa raJesu Kristu the blood of Jesus Christ rinotinatsa cleanses us pahana yakaipa. from an evil conscience. Pakandiropafadza. This blessed me. Moyo yedu Our conscience inotonatswa naMwari is cleansed by God, nesimba reropa, by the power of the blood, zvokuti handichafungi zvakashata, that I will not think of bad things, handichaoni zvakashata. that I do not watch bad things. Nyangwe ndikazviona nameso hazvichandiafekti, Even if I see it with my eyes, it does not affect nokuti me, ndanatswa mukati umu because I've been cleansed neropa raJesu. by the blood of Jesus Handina Christ. kungoregererwa zvivi, Sins were not only forgiven, ndanatswa have mukati, been cleansed within me. ndaiswa umwari mandiri. I now have godliness within me. Kana zvivi zvaakutya kunditarisa. Even sin cannot face me. Oh, hallelujah, Hallelujah. hallelujah. Ngauti muone vhesi muinzwisise, I want you to understand this verse. mugoinamata. And prayed. Bhaibheri rinobvara kuti tishumire Mwari mupenyu. And he said, so that we may serve, we may minister unto a Mwari living haana God. kufa. God is a living God. Mwari mupenyu. God is a living God. Oh, hallelujah. Hallelujah. Jesu akafa akamuka. Our Lord Jesus Christ died and he rose again. Jesu mupenyu. Our Lord Jesus Christ is alive. Muri vatendi. Are you hearing me, Haasi believers? mumenja aiwa. He's not in a manger, Haasi no. kamwana kadika aiwa. He's not a little baby, no. Ndimambo anokubwinya. He's the King of glory. Munoona kana ndikamutsvaga mangwanani, If I seek him in the morning, ndikamutsvaga if manheru, I seek him in the evening, ndotaka kutakura kubwinya pamusoro pangu. I start carrying the glory. Ndotaka kuva nesimba roumwari pamusoro I pangu. start having the power of holiness. within Nharaunda me. yangu inoshanduka. My area is transformed. Oh, hallelujah, Oh, hallelujah, hallelujah. hallelujah. Oh, ndirakurayira imi vatendi. I want to command you, believers, Palockdown iyi, in this lockdown, cleanai mudzimba, clean your houses, cleanai mumabookshelf enyu. clean your bookshelves. Hanosana makangogara dhasi rakazara pese pese. Don't just spend the day sitting where you Umbomuvha have not wardrobe iya vane 5 years isina umbomuvha. move that wardrobe which you have not moved for 5 years. Nokuti kubwinya kuoda panzvimbo dzakanaka. Because the glory likes a Oh, clean muri place. kundinzvera vatendi. Are you hearing me, believers? Varume burisai masokisi akaboka munoarasa. Men take out socks with holes and throw them away. Even zvapasi zvimahundweya zvedu zhazhiya zvakabvaruka ngatinozvirasha. Even underwear that has holes, take Nokuti them out. tinokubwinya kwaMwari pamusoro Because we pedu. have the glory of God. Oh, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Ndira kuti munzwisise. I want you to understand. Hamuna kufirwa naJesu kuti muramba muchikuva vanhu vonje. Christ did not die for you so that you may be ordinary. Vanhu vanorwara, People who just fall ill, vana maflu, who just
for you. makumbo anorwadza, We have legs that ache, misana inorwadza. back aches. No. Nzwisisa zviri kutaura scripture. Understand what the scripture says. Jesu ndo zvaakawira. This is why Christ came. 24 inoti yaHebrews chapter 9. Hebrews 9:24 ndokuti says, kristu haana kupinda panzvimbo tsvene yakaitwa namaoko semufananidzo wataona uya yakaitwa namozisi. Inofananidza iyo iri chaiyo. Wakapinda kudenga komene kuti zvino azviise pamberi paMwari nokuda kwedu. Saka Jesu akazviisa pamberi paMwari. so our Lord Jesus Christ presented himself before God Nokuda kwako, on behalf of us nemhuri yako, and your family nerudzi rwako. and all your generation. Une simba guru You've got great power. rokumisa murudzi You can stop death in your family. kuti hakuchafiwi. And you say people will not die. Taakungofa nekuti takura. We are now dying because we are old. Hatichafi tiri vadiki. We will not die young. Hatichavigi ma-30 years. We will not bury 30 Ma-50 year old. years. 50-year-old. Zvidzinge murudzi rwako. Cast it out Kuti from your muda side kuzenzesa raJesu Kristu. and say, go out in the name of Jesus Hauzvidzingi Christ. nomunamato. You do not cast it out with prayer. Unozvidzinga nokuziva zvakanyorwa neshoko raMwari. You cast it out through the knowledge of God. Ndo zvakanyorwa izvi. Because it is written. Jesu ari pamberi kwaMwari nokuda kwangu. Our Lord Jesus Christ is before God. Norayira because of us. mabhizinesi ari muRoyal We Impact. command businesses in Royal Impact. Jesu ari pamberi pamabhizinesi Our avanhu Lord vaRoyal Jesus Impact. Christ is before Ari these businesses. pamberi pamabasa amaoko avo. He's before the works of your hands. Mabasa amaoko budirira. The works of your hands prosper. Muzita raJesu In the weNazareta. name of Jesus Christ of Nazareth. Hazvirevi usimbe. You don't have to be lazy. Don't be Hazvirevi kuti lazy. unonoka kumuka. Don't wake up late. No. Zvekuti unoshanda nesimba. You have to work hard. Unoshingaira. You persevere. You are Kushanda diligent. uchene. Work is godly. Oh, hallelujah. Hallelujah. It's holy. It's not just Work godly. is holy. Kushanda uchene. Work is holy. Adamu haana kushanda atadza. Adam did not work before he sinned. Akashanda asati atadza. He worked before he sinned. Paakazenga kushanda atadza. When he was working after he sinned, Ndo paakanga akudadikita. that's why he was now sweating. But paaishanda asati atadza. But when he was working before he sinned, Akasikabudi he dikita. was not sweating. Newe haufaniri kuita zvinhu zvokutamburira. You should not strive for things. Dikita chiratidzo chokutamburira zvinhu. Sweat is a sign of struggle. Muri kundinzwa here vatendi? Are you hearing me, believers? Oh, hallelujah, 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 hallelujah. hallelujah, hallelujah. Nyora zvinhu zvakadai izvi. Write down this thing. Kushanda chiratidzo zvokutambura. Kudadikita. Sweating is a sign of a struggle. Jesu ari pamberi paMwari nokuda kwangu. Our Lord Jesus Christ is before the Lord because of Verse me. 26 yobva yatitaurira. Verse 26 goes on to say, Nokuti dei zvakanga zvakadaro angadai aitambura kazhinji kubva pakuwamba kwenyika. Asi zvino akaoneka kwamwe chete pakupedzisira kwenguva kuti aparadze zvivi nokuzviita chibayiro kwake. Saka kana ndatendeuka, so when I've given my life to Christ, zvivi zvaparadzwa kwandiri. sins are abolished. Zvivi zvaparadzwa mukati meupenyu They hwangu. are abolished in my life. Oh, hallelujah. Hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Zvivi zvaparadzwa mukati meupenyu hwangu. Sin is abolished in my life. Handisi chikamu chezvivi. I'm not a part of sin. Handiko kuzvivi. I'm not where sin is. Handipofi ndakaenda. I do not even go there Nokuti ndakafa kwazviri. because I'm dead to sin. Oh, hallelujah. Hallelujah. Nokuti zvakaparadzwa. Because it is abolished. Hazvirevi kuti hazviko. It doesn't mean that it's not there. Hazvirevi kuti hazvindidani. It doesn't mean it does not tempt me. Zviriko. They are there. But zvikashedzwa. But if they are Zvikatishedza. called, but if they call me Zvikati upambwe. and it says adultery, Kwandiri hakupi. where with me you cannot find Nokuti it kwakafa. because it is dead. Zvikati kupopota. And they say shouting at others, Kwandiri hakuko. they cannot find it with me Nokuti kwandiri zvakaparadzwa. because it has been abolished. Ndini ndotora zvataura Mwari. I take what God says Ndozviisa mandiri. and I put it within Ndotanga me kuzviita. and I start doing it. Saka zvoda kuzvirovedzera. So I should be diligent. Ndini ndinomuka mangwanani. I'm the one who wakes up in the morning. Pedzisviti ndirare. Even whilst I'm still sleepy, Ndonamata. then I pray. Ndotomuka. I wake up. Zvenyu zviya zvokuti handanonoka kumuka. Mazvokuda mavanga enyora.
And they say, oh, I woke up late. It's a decision. imi muri kuzingadi kunamata You are the ones who chete do not want to pray. kumabasa hamunonoki wani You do not go to work late. mukanzi bhazi rosimuka na 4 am munomuka wani If they say the bus is departing at 4 but a.m., you nokuti make it. munoona panika kuna mwari kusina chiriko Because you say, oh, there's nothing where asi you kuna mwari ndo there's kune nothing in God. zvose zvinodiwa But you find everything with God. manheru auzorari usina kunamata iwe You will not sleep without praying. tingangotora kupa $100 manheru ogoga unonamata If you say we will pray, we will give you $100 every time you pray. ungakanganwa iwe Will you forget? tikati unouya uchikolekta $100 panonga wapedza prayer yako ukakanganwa iwe And we say you collect $100 after every prayer. Will rimwe you gore forget? ndotozviita pana 1 year I'm going to do it. I'm going to tell you handitokutaurira chokwadi I'm telling you the rimwe truth. gore ndichatozviita pana 1 year I'll do it. ndoya kumorning prayer I'll come for morning prayer. ini ndokwanisa kufamba kana na6 usiku ndokwanisa kufamba I can travel at night. ndoya kumorning prayer I'll come in the morning. ndo ndasvika pana Then I'll tapedza prayer ndopa vanhu mari ipapo after prayer Kana anga I'll pay $5. people. There may be $5. kuti mwari ngakurofadza kuuya kuprayer And kwavaita say God bless you for the coming to following prayer. day vanhu vese vari mumaraini vanobuda vakauya kuprayer The following day, all these people will come out to pray. but handivapi mari But I will not give them money. ndinoda kuti muone mabatiro atinoita zvinhu I want you to see how we handle things. tifanira kunopedza saka tinotarira kuna jesu So we look unto Jesus. ndiye akakunda zvivi He conquered sin. tinotarira kuna jesu We look unto Jesus. ndiye anoda kuti vanhu vatendeuke He wants people to be saved. tiri kutsvaka vanhu 100 muroyal impact We are looking for 100 people vanotendeusa munhu umwe chete pazuva who will lead one person to Christ every day. mazuva ese Every day. vanotsvaka munhu They just find one person wavanotendeusa and they lead to Christ vomuita mudzidzi and they make them a disciple. tinotozviita izvozvo We are able to do this kana takatarira pana jesu as we look unto Jesus. hatingozviiti nesimba We do not just do it by power. tinozviita nokuvimba muna jesu We do it by tovaponeso we want people to be saved. ndi jesu It is our Lord Jesus ndiye ana akafira vanhu who died for people. ndi jesu It is our Lord Jesus ndiye ana akatuma jesu who sent Jesus. ndi mwari It baba is the Heavenly Father ndiye ana akatuma mweya mutsvene who gave us the Holy Spirit. ndi mwari It is baba our Heavenly Father. mwari baba vanoda kuti vanhu vaponeswe Our Heavenly Father wants people to be jesu saved. akavafira kuti vaponeswe Jesus Christ died for them to mweya be mutsvene saved. akauya kuti agogara munenge vaponeswa The Holy Spirit will dwell in those who have been saved. saka denga rose So the whole of heaven, vatumwa vese vari pasi pamwari all angels under God, vari pasi pajesu under Christ, vari pasi pomweya mutsvene under the Holy vanenge Spirit, vane chinangwa chimwe they have one purpose. vanhu ngavatendeuke May people be saved. oh haleluya Oh, haleluya hallelujah. oh haleluya Hallelujah. oh ndiri kunzwa mukati mangu I can hear within me kuti mwari achitanga kutoita zvishamiso that God has started doing signs and navanhu wonders vachanotendeusa vanhu by people who are leading people to Christ, vanonotendeusa vanhu who are leading people to Christ. muchatanga kuona zvishamiso You are going to see signs and wonders zvamusati mamboona which you have never seen. vamwe venyu muchamutsa vanhu vanenge vafa Some of you are going to raise the dead. zvichazokushamisai It will surprise you nokuti mwari because God nesimba rake rose and His power, jesu nokukunda kwaakaita satani munzvimbo our dzose Lord Jesus Christ, through the victory over the devil mweya in all mutsvene places, ari kugara mauri the Holy Spirit dwelling in you, akamutsa jesu who kuvakafa raised up Jesus from the anoda dead, kuratidza simba rake He mazuva wants to show ano His power in the last days. anoda mudziyo wevhu He wants an earthen vessel, mudziyo wakachena a clean vessel. saka bhaibheri notiudza So the Bible tells us kuna hebrew chapter 10 in Hebrews 10, tichinopedza as we round off, vhese 19 from verse 19, rotiudza ipapo it says, chokutanga firstly, jesu ndiye anogamuchira minamato yedu our Lord Jesus Christ accepts our prayers zuva roga roga each and every day. kechipiri Secondly, tinoenda kuna jesu we go to Jesus Christ. tinoenda kuna mwari baba We go to our Father mangwanani in the morning namanheru and in the evening. funga kana yava tsika yangu If it becomes a habit, zvava kuti mazuva esi pandinoenda it means every time I go, ndienda ndakachena I go clean nomwoyo wangu with my conscience. pandinodzokera manheru When I return in the evening, ndoenda ndakachena futi I go clean. kana ndatadza
If I have sinned, ndobva ndariurura ndataura then I confess my sins kuti Mwari before ndazotadza paya. and say, Lord, I sinned. Saka bhaibheri robva rati ipapo And the Bible says, ndinoenda nomwoyo wazvokwadi, I go with a pure conscience, mwoyo usina kunyengera, without deceit. nokuti mwoyo yedu haisi kugara pana Mwari. Because our conscience is not staying Hausi before God. kunosangana naMwari You are not meeting God. unotanga kuvaka kunyengera. If you are not meeting God, you start developing deceit. Uchinyengera vanhu And you start deceiving people. hauchadi, hauchina basa naMwari, You no longer... nokuti God hausi doesn't matter to you kusangana because you naye. are not meeting Him. Muripo here vatendi? Are you here, believers? Muri kundinzwa here mangwananana? Are you hearing me? Nokuti hausi kusangana naye. Because you are not meeting Him. Ndinoenda nokutenda kwakasimba, I go with an assurance of faith. nokuti kururama kunondipa kusimba. Because righteousness gives me an assurance. Kururama kunondipa simba. Righteousness gives me power. Kururama kunondipa kugutsikana. Righteousness gives me confidence. Kunondipa kugutsikana pamberi paMwari. It gives me an assurance. Ndenda nendangariro And I go with a conscience, yokuziva kuti zvinhu zvangu zvakanatswa naJesu. knowing that my sins were cleansed by Jesus Handisi Christ. kuenda ndichitya. I'm not going there fearful. Mwiri wangu wakashambidzwa. My body has been washed. Wakashambidzwa nesoko raMwari. It has been washed with the word of God. Soko ndo rinoshambidza mwiri wangu. The word of God sanctifies my body. Chechitatu, The third thing, tava kuchengeta kutaura kwedu. we are now keeping the words we speak, keeping our confession. Hatichatauri zvokwasata. We do not speak of the devil. Nokuti makuseni ndasangana naye. Doesn't matter who I met in the morning. Nokuti makuseni ndasangana naye. Because I've met God in the morning. Manheru ndasangana naye. And in the evening I've met Him. Kana chigona masikati ndinofanira kusangana naye futi. And in the afternoon I should even meet Him. Saka mukaverenga bhaibheri munoona kuti vazhinji varimo vaisangana naMwari mangwanani, masikati namanheru. So you'd find that people in the Bible would meet God 3 times daily. Zvokuti aigara achiziva uvapo hwaMwari muupenyu hwake. Because they would know the presence of God every time. Ndakunokurudzira vamwe. I'm now encouraging others. Nokuti vari kuona kubwinya kwaMwari pamusoro pavo. Because they are seeing the glory of God on my life. Mangwanani anhasi This morning, wakamira sei iwe? how are you? Unogamuchika here pauvapo hwaMwari? Will God accept you? Uri kugara here muuvapo hwake? Are you dwelling in His presence? Nokuti Mwari anoda kutaura newe Because God wants to speak to you mangwanani in the morning namanheru. and in the evening. Anoda kukuudza He wants to tell you zvaitika mangwana. what will come Anoda tomorrow. kukuonesa He wants to show you zvaunofanira kunzvenga. what you should dodge. Unongozviita chete You can only do so kana uri pauvapo hwake. if you are in His presence. Hauzviiti You do not do it nokuti wanamata stereki. because you have prayed a lot. Muzva Jesu aita mangwanani namanheru, asaita all night prayer futi. You know, our Lord Jesus Christ was praying in the morning and in the evening and sometimes all Munhu night. anonamata mangwanani namanheru anopfuura munhu anoita all night pakamwe chete pavhiki. A person who prays in the morning and in the evening is more than one who does an all night once a Mangwanani week. ano wakamira sei iwe? This morning, how are you before God? Mabheri ari kurira here muupenyu Are hwako? the bells ringing in your life? Kana umbonzi Mwari zvachose. Or you do not even hear God? Uchiti hazvisi zvangu. And you say, it's not for me. Verenga bhaibheri. Read the word of God. Kana auya mweya mutsvene, When the Holy Spirit has come, achagara mukati menyu. He will dwell in you. Achakuudzai zvinouya. He will show you things to come. Iwewe You. hazvina kunzi achaprofita. It did not say He will prophesy. Achakuudzai iwewe. He will tell you. Namata. Pray. Kuno murume akambotendeuka. A certain time a man gave his life to Christ Atendeuka. when he had repented. Nokuti akanga ari muzvinhu zven'anga navaroi Because he izvi was- makautsa. Because he was involved with the occultic. Saka paakanoresigna kuti handichadini zvokuita zvechigenya izvi, When he resigned, vegenga vacho vakati unofa, the people from the cult said, you will die. tinokuuraya, We will kill you. uchazviona. You will see it. Saka paakaenda kumba kwake makuseni zuva roviri, So as he was going home at night, akangonamata munamato wekuti baba ndokutendai ndaakurara, amen. he just prayed and said, Lord, I thank you, I'm going to bed. Asi anzwa Mwari ati muka unamate. But God said, wake up and pray. Akati Mwari akati ndati muka unamate. And God said, wake up and pray. Achibva amuka achibva anamata. Then he woke up and he prayed.
anamata pakanga akunyasonamata. When he was now praying, akaona munhu achipinda mumba. he found someone coming into his house. Munoziwombero munzi munoziwombe. A mighty man. achibva angonzwa kuti raida kuti nezita rajesu. And he heard that he should command in the name of achibva Jesus kuti Christ. nezita rajesu And he kristu. said, in the name of Jesus Christ. zimunhu riye rakabva rati dzedzedzedze zvichibuda panze. That mighty person drew back, but akanga asingarari oga mumba imomo. but he did not sleep alone nokuti kwaiva kuchikoro. because it was at school. airana nomwe mukomana aiva. He slept with a zimunhu riye young man. rakangoguma gumbo romukomana. That man just tripped on this young zvichibva man rabuda panze zvichibva raenda. and went outside. mukomana iye akahwara. That young man was ill, akatorega chikoro gore rose. and he stopped going to school for the whole year. iye haana chakamubata. But nothing touched him. unoona kunamataka You see, prayer ndokunodzinga madhimoni. cast out devils, ndokunodzinga mweya yerima. cast out evil spirits. ndokunodzinga kushaya macontracts. It cast out ndokunodzinga kuti not having contracts. CV yako iverengwe kwainofanira kunge ndokunodzinga zvinhu zvacho pakuti zvaunoda kuti zviite zvisaonekwa. It will cast out everything that was hindering you nesimba rokunamata. by the power of prayer. dei akanga asina kunamata If he had not prayed, ade akafa. he would have died. vanhu vaibva kuti patainamata wani And people would say, but he aiwa prayed. aenda kuchechi He would go to church, anga asinganamati. but he was not praying. vazhinji vanoenda kuchechi A lot of people go to asi church, havanamati. but they do not pray. havanamati mangwanani, They do not pray in the morning. havanamati manheru. They do not pray in the evening. vanoona mafirimu manheru They watch film movies in the evening vachimirira kuti vagorara. before they go to bed. mwari anoda kuti umirire iye God wants you to wait for him uchimirira kurara. before you go to oh bed. haleluya haleluya. Oh, hatisi kuti hallelujah. matv akashata. We are not saying TVs are tiri kuti bad. aiwa We are saying isa mwari pokutanga. put God before you. ngasimuke tose. Let's stand on our feet. kwauriko unoda kuti usimuke. Wherever you are, kana wanga wakoka munhu kuti munzwemese soko ramwari. if you had invited someone so that you would listen Takuti to the word atendeuke. together, want them to give their life to atende muna Christ, jesu kristu. want them to believe in Jesus Christ. pauri ipapo Wherever you are, usati watendeuka. if you have not given your life to Christ, ndakusimudza ruoko rwako want you to lift up your kuti uda hand kumutora jesu iyi. and you say, I want to take our Lord ndoda Jesus. kuti ave mambo naishe I wangu. want him to be Lord and King of kana my life. uripo usati If you watendeuka are here and you have not given your life to hazvive Christ, kuti uri papi pacho. it doesn't matter where you are. ndoda kuti usimudze ruoko rwako. I want you to lift up your ndoda hand. kuti ndinamate newe. I want to pray with kuti you. ndoda kutendeuka iyi. And you say, I want to give my life to ndoda kutora Christ. jesu I want to take our Lord Jesus ave Christ mambo so that he may be Lord naishe and King nomuponesi and weupenyu hwangu. Savior of my life. ndiye mufudzi akanaka. Because he's the good shepherd. ndiye mufudzi akatendeka. He's the faithful shepherd. ndoda kuti vasimudza maoko kwamuriko. All those who have lifted up their hands, ndoda kuti ndinamate newe. I want to pray with you. kuti baba unamate kuna mwari. And you say, Father, and pray to God. iti mwari baba Say, Heavenly Father, ndinokutendai I thank you. nokuti munondida. Because you love me. makanditenga neropa You rajesu. bought me with the blood of Jesus. ndinomugamuchira jesu nhasi I receive him today kuti ave mambo so that he may be Lord naishe and King nomuponesi weupenyu hwangu. and the Savior of my life. maite enyu baba Thank you, Father. muzita rajesu. In the name of Jesus Amen. Christ. Hallelujah. ta kuti utinyorere. Want you to write to us. utudza zita rako. Tell us your name. utipa nhamba yako. Give us your number. toda kukunamatira. Want to pray with you. tonamata mangwanani. We pray in the morning. toda kukunamatira. Want to pray for you. patonamata manheru. As we pray in the evening, toda kunamatira we kakare. want to pray for kuti you mwari akuitire so zvakanaka. that God may bless you. kana kupana anorwara If anyone is sick kumba kwauriko. at home where you da are, kuti ubate panorwara. want you to touch wherever. kana uri muno. If you are here, kunyange uri mukwaya. even if you are in choir, kana uchibata-bata or if you are serving, ndida kuti ubate panorwadza. want you to touch where it ndida is. kunamata. Want to pray. jehovha murapi. Our God is a healer. muporesi wavanhu vake. He's the healer of his people. hapana paanotadza kusvikira. He cannot reach you, and there's no way where he cannot reach. anobata. He can touch. pavanamata pane testimony iripo. There's a testimony on the pana mai vakapindwa on the national group. nechunhu muziso. A certain lady had something which entered their eye nezuro chai. yesterday. saka vakaedza zvose vanhu So they tried everything kuti zvibude. so that this thing would come out. kumboisa ziso mumvura. They tried to put the eye in the water. kufuridza. They tried to blow on it, vakazoona kuti hazvisi kushanda. and they realized that this was not fruitful. mama vacho vakati rega ndikumunamatira. And Mama prayed for her. pavakangonamata. As she prayed,
hachina kubuda, That thing did not go out, asi hachina kuvamo muziso, but that thing disappeared. hachina kudonha kuti puu pasi, It did not fall out, but zvakangopora ziso racho. but that thing just disappeared and the eye was healed. Munyori wacho abva azonyora kuvanamati nhasi kuti The writer wrote to kuti the handiri intercessor raita kuna chakambozoitika. and said, I am well, nothing happened. Jehovha murapi wavanhu vake. Our Jehovah is a healer. Saka tinamati pati panorwara So tikunamatire. want to pray. Baba muzita raJesu, Father, in the name of Jesus, tinorayira hosha. we command you Naye infirmity Jesu ari pamberi pedu, by the power of pamberi penyu Jesus nokuda Christ kwedu. who's before you, be on behalf of Nezita us. raJesu, In the name of Jesus noti Christ. hosha buda. And we say, infirmity, go Iwe out. musoro nyarara. You headache, go out. Maziso pura nezita You raJesu. eyes be healed in the name of Mapendekete Jesus. pura nezita raJesu. Shoulders be healed in the name of Jesus. Kutsipa pura Neck be healed kuzita in raJesu. the name of Jesus Chiro Christ. panorwadza Wherever He's paining you, tosunungura kuzodza we kwokupora. release the anointing of healing Kupura nezita raJesu and be Kristu. healed in the name of Jesus. Tinotenda Baba. We thank you, Father, Noti ndimi murapi wedu. because you are our healer. Muzita We raJesu thank Kristu. you, oh God, Hallelujah. in the name of Jesus. Hallelujah. Jehovha akufanzira kuchengete mose. Jehovha akusimudzira chiso chake akunzwire nyasha. Jehovha akuvhenekera chiso chake akupe rugare. Akuite ugare hwaukuru mugoma rikare hwutsvene. Musara Baba, nomwanakomana, nomweya mutsvene. Hallelujah. Thank you for listening to this life-changing sermon. Make sure you don't miss these life-changing teachings each and every Sunday. If your life is being transformed, visit our Facebook page and share your story with us. Don't forget to click the subscribe button. #You're a king and a priest.